muri weZimbabwe makadini? Ndoda kutanga kutenda sisimeli diaries nekubatsira vanhu vanenge vane nyaya dzakabatikana. Chokwadi dai vasipo vamwe vaigona kutozviuraya, vamwe vaigona kufa nedepression. Ini ndiri mumwe wevamwe vacho akanga achienda through kubva mukukura kwangu ndichitambudzwa. Zita rangu ndichataura kuti nekuti vanhu vakawanda vari kuziva nyaya yangu, saka ndichataura zita rangu. Ndini Evanise, munin'ina waMolini Mugare kana kuti Molini Chiyambukire. Akaroorwa kwaChiyambukire kwambuzuma, anogara kuLondon. The reason why ndakaona vamwe vachipindura vachiti inga makabatsirana wani kubatsirana kuti sisi wakavatsvagira basa. Ini ndini ndakabva kumusha first time da kuti munatsonzwa bhozi wakatanga kuverenga bhuku ka uchiverenga pakati paro aunzwisise kuti nyaya iri kubva kupi nyaya iri kuenda kupi. Saka ndichiwanzofarira kunotsotanga nenyaya yangu kubva pasi. Saka zvakaitika ndezvekuti inini mushure mekunge ndaona makuru edu atakaita ndashayirwa mari yekuenda kuchikoro. Zvakaoma kuti unogara uchingodzingwa kuchikoro apo usina bhutsu usina uniform. Zvakaoma upenyu hwacho. Ndandiri mwana mudiki. I was 11 turning 12 years. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndafonera tete vangu. Ndakangoisa message kuna natete. Tete ndokumbira kuti nditsvagirwe basa. Anditika. Saka sezvinei pakabva paita munhu akatumidzira munhu kubva kuHarare. Zvikanzi endai munomutora. Ndobva ndatorwa ndobva ndaita basa kumba kwemunhu kwehama. Futi ndisingatombozwa kuti ihama. Saka ndiri kumba kwehama ikoko ndakabva ndavaudza kuti havana kuziva kuti ndandine makore mangani. Kuti ndandine 12 years because ndandezimiri hombe. Saka ndichisenza mba mehama mimi ndakabva ndavataurirawo ndikati ndaikumbira kuti mugotsvagirawo sisi vangu basa ndasisi vari kumusha ndichireva Molini Mugare. Molini Mugare akabva atsvagirwa basa ndobva asenza the next street pane yandaishandawo. Handiti ndobva ndazotaura futi natete vangu vaya munhu weyo wandaishandira uye ndine aisenza paHarare Gomo. Munhu yane mwoyo wakanaka. Nanhasi ndoda kutoaita zvinhu zvombe because kwatakabva kuti tizosvika patasvika nhasi because of tete ivavo. Dai ndakasiyiwa ndiri kumusha pamwe ndakatomitiswa pamwe ndakaita umwe upenyu hunorwadza but vakatibvisa mumarwadzo. Saka zvadaro ndobva ndazoti vamwe sisi vangu handitaura nezita. Ivo ndichazotaura nezita kana ndaona vapindura nyaya dzavasingazivi vachifevhera munhu kana vachida kurwisana neni. Ndopa ndichazotaura nezita kuti vanonzi Ningi. Ndobva ndavati ngavauye futi kuHarare ndavavatsvagira basa. Asi pandakavatsvagira basa sisi vangu vaya vachisvika vakabva vasvika vachigona kuwacha vachidii. Ndobva ndabvunzwa natete vaya vandaishandira kanzi imi ava sisi vambori nemakore mangani. Ipapo vanga vari vadiki futi nekuti vanga vasina kupedzawo futi chikoro. Ini ndobva ndataura makore avo zvikanzi but vanenge vanogona basa. Saka ivo chisiya basa avasisi vako vachiita sei vashanda pano tokutsvagira ku2 rooms because ini pandakati handabvisa mwana mudiki kudai unoshanda kune 2 rooms kune basa shoma. Ndobva ndaenda kubasa kune basa shoma kuyi tashanda tiri mahouse girl tese inini naye Molini Mugare Chiyambukire. Ndobva azoti inini ndafunga kuti tiende kunze kwenyika. Ndimoli kwa yakati nhamo yedu atinayo yatirova nhamo yedu yakanyanya zvisingaiti ndotofunga kuti ndiende kunze kwenyika. Chokwadi Mwari vakanzwa munyengetero wake. Ndobva aenda kuma-agents kuZimbabwe kwene vanhu vaitsvagirana mabasa ndobva ndotsvaga basa zvikanzi kune munhu arikuda munhu kuSouth Africa. That's how my sister paakauya kuno. Sisi vangu ndobva varamba vachishanda ndobva vasvika ndobva vaona basa. Vaona basa ravo ikoko ndobva vasvika ndobva vasikonesana namai vaishandira navo vachinzi amai vavo vakanga vane basa rakawanda vari matwinzi. Saka akazoita zvekutobva anzi akanyora tsamba kune imwe shamwari yake handitaure nezita but iri muno futi muSouth Africa nditsvagirwa basa because baba pane basa rakawanda amai panapa vane nungu vari kundibata rafu. Saka tsamba ndobva yaonekwa ndobva vatonzi pinda motikari kudzokera nokuZimbabwe. Dzimwe hamo dzakabva dzoti chokwadi ngaadzoke dzine jerasi iye ndobva achema akati kumba kwedu kwatogara kunonhuhwa tsvina kune nhamo isingaite musambondotora kuenda kumusha ndokumbira kuti ndigare pano. Saka sezvinei akabva anzi auye kuma-elders ekuZayo Jam Kempton Park. Ndopa vakabva yasisi vangu kuno ndobva vasvika ndobva vasosangana nemurume anozove ndiye akavaroora. Vakasanganwa navo vakachitoshingira pamba pemafundisi. Saka mufesi ndobva ngosvika ndobva ngoti musikana yakanaka mukomana achienda kuCape Town yakati kuDurban I can't remember. Ndobva vazodanana nabamukuru vaye ndobva vatorwa ndobva vachata ndobva vaenda kuLondon. Saka inini vakabva vanditi ndinoda kuti uye kuSouth Africa. Handi muri kunzwa ndida kuti uye kuSouth Africa. Ndobva ndawiswa nasisi vangu ndakajambiswa bhodha handitaura kuti nani asi anga ari truck driver munhu wechirume. Sisi vangu vanoendawo first born vemumba medu handitauri zita ravo. Kana ndazoona vapinda nyaya dzavada kurwisana neni chabva ndataurawo ma.com avo but sofa ndakambonangana naMolini Mugare Muchiyambukire. Sisi vangu vaya ndobva vatonditoro ndiri kamwana kadiki ndobva ndaendeswa paHighland ndobva ndaendeswa mutraki ndobva ndauya kuno. Laka handakumborepona baba vaye ndobva ndasvika zvakanaka kuno kuSouth Africa. Tasvika baba vaye ndobva fonda sisi vangu anewo ndiwo Molini Mugare Chiyambukire. Tasvika nemwana ndodiko
zvikanzi amai andoshandira akazingaona basa manje abva kumafundisi kuye zvikanzi amai andoshandira ndakuenda vataura kuti munin'ina wangu ari kuuya saka ndavaudza varadza kuti havasi kuda amai vacho ndotovaza totombosangana navo kana izvezvi chodhaivhosi 4x4 rangu achodhaivhomuta yavo chokwadi handingavati vakaita mhosva nekuti hazvito tungotorwa munhu wausingazive wausingabvura wakambodzwa nezvake oiswa mumba mako baba vaindibva vati dai pasina kuti une miri muhombe ndaigona kuenda nekumba kwangu kana ndaenda newo kumba kwangu unogara ikoko kusvika wachogura basa nemukadzi wangu zvino nemiri wako unogona kutonzi uri girlfriend yangu saka ndakutokusira pano hama dzangu sagona anotaura chirungu iri first time yako kusvika muSouth Africa ndakasiwa pamashops panonzi pafood zone anoti pafood zone ndakasiwa muna Long Street yainzi chikumazivayo yainzi kwakudhara mina I can't remember the name but remember I will tell you muna Long Street saka ndasiwa pamashops muna Long Street paya ndopandakangogarapo chirungu handigoni kutaura zvangu hembe handisina seminari kubva kumushanda ndikonika plastic kakasina kakangu hembe 2 dzekushinja ndoone kwakuda kudoka ndopandakati zvinondoita sechega ndikopinda mushopu iri panext iyo nditi ndikutsvaga basa yange yakanzi prime hair salon handimboziva zvekuzirabo kuti kana usina kudzidzaka asi kuverenga undase unotombogona kuverenga saka ndakana pakanzi prime hair salon vandaenda ndikasika kuti me looking job zvikanzi looking job which type of hair which styles do you know ndobva zvanzi saka ndasagonotaura nechirungu ndobva zvanzi tsvagai mushona anointerpreta tinzi kuti anogona zvipi sezvino hama dzangu the same very day iroro sisi vangu vandiwisa muSouth Africa ndaramba kutorwa namai vaigara navo baba vaenda pasina macommunication nasisi vangu communicate hapasisina nekuti baba ndo vanga vane foni havasi kutomboziva kuti mwana aenda kupi zvazofamba sei ndobva ndagara musaluni muye murungu wenu vandifarira vatori muno muCampton Park futi murungu anonzi Olivia, she's from Kenya handiti ndobva vanditora mai vai havana mbondibvudza kuti nemakore manga ndolakira ndakaita boss I was under age ndobva ndapinzwa basa paya ndatanga kutosenza ndobva vatanga kundifarira mai vaya vachindifarira boss ndinoziva zvekumusha kana wakura kumusha nungu chisakura chichase takatanga kupinda musaluni sezvino hama dzangu ndakanga ndichinigirina ndichiruka strobe saka ndakabva ndangotogona kuruka munhu abva atoya musikana akabva kuairport achinhuhwirira ndaitochakana kusvika padhuze naye ndobva ndanzi customer iyo ruka ndobva ndaruka it was my first time and with my age hapana kana kwana ndakatombonodzidza kunokuruka kuZimbabwe saka pandakamuruka paya ndobva ndanzi ende wagona kuruka zvisingaiti ndobva tondipa tipi 50 rand 50 rand tipi akandipa ndakabva yatotachi mari yangu yekutanga yandakabva ndaisa mupocket mangu handitika mari yangu yekutanga yandakaisa mupocket 50 rand iyoyo ndopandakabva ndatogara mai vainzi vatoti ndotokudada kuti uite basa pabasa pano ndada kuti utogara pano ushande uri pano saka the same very day iroro ndandakaona basa ndo the same very day randakasvika zvikanzi aiwa takuvhara saluni chienda kumba kwenyu kwamunogara vandanga kuchema kuti ndira nechirungu kuti handina kumba ndasvika nhasi aiwa imi handina kukwanisa kutombozvitaura zvikanzi Maria uya uinterpreting kuti ari kuchemei ndakati ini ndasvika nhasi handari kugara nemurungu nemukadzi uyo anonzi Olivia hade kumba kwangu unogara neni ndobva ndaenda ndibva ndanorara one night kumba kwake she's from Kenya saka handangofila comfortable because he was also a breadwinner from Kenya munhu wese anobva kuKenya achichengeta mai vaya saka vanhu vaichengeta vanga vari vakomana ndibva ndati aisisi kukura kwedu kwatakaita takakura chinzi haufanira kutombobatwa nemukomana zvino kana mba ndichingoenjera pano mushaka unobatwa nevakomana bhosi muno makawanda vakomana ndakatanga kuchema ende ndida kutenda Mwari mangu because pandandiki Mwari vainzwa munyengetero yangu ndobva ndangorara ndichichema ndichinamata ndikati Mwari mangu hazvina kurara pano ndokumboti mundipo hama dzinondidawo dzokuti ndinorara panapa ndingatozobatwa sezvino ndibva ndamuka ndibva ndaenda kubasa kudaro kune mukadzi akabva yamusaluni muye ndobva asiko nditi wakafanana nemusikana anonzi Moli anoya kuchechi kwedu ndikati ndisisi vangu zvikanzi ndisisi vako kweyewa wakwaya rini ndikati ndakauya nezuro zvikanzi ndikati mama munotaura shona inini ndakuti handichatombokusiyai ndokumburi kunogara kumba kwenyu neni zvikanzi rikandifonere murume wangu hama dzangu ndida kuti ndivatende amai vanonzi amai madzima I think indi elder kuChegutu vana matremu vatende mai vakandibatsira zvanzi mai vaindibva vatonditora ndobva vafona murume wacho zvikanzi aiwa mutore mugare naye ndobva ndakatogara namai vaya vagotanga kundidzidzisa kuti kunogezwa so aumuka ende kubasa usina kugeza ndandiri mwana mudiki ndigotanga kudzidziswa kuti maplesi anoti asina kusukwa vakangondora semwana wavo saka sezvinei sisi vangu vakazouya after 1 month vatodzwa namai madzimai vaya kuti munin'ina wako ari kugara kumba kwangu ari kusenza kusaluni iri muna Long Street ndobva vauya ndibva vasikondiona sisi vangu vaenda bva vasvika zvikanzi kori bho ndikati handiri bho wakafamba zvakanaka ndakati zvikanzi hauna kurepa ina baba kwaya nawo ndakati havana mbondirepa ini zvikanzi zvikanzi ndaitoshungurudzika kuti nguva sei uri kupi amai vandinogara nawo ndovakaramba kuti sei kuti uye kumba nekuti handisina mbudza ndavataurira ndakati ndibva ndatoti ini ndibva ndatofarira kuti ndaona sisi vangu handi muri kuona
Saka zvadaro ndibva tanga kutoshanda paya, murungu ndibva atonditi watoo manager pabasa. Saka vanhu vanotanga kuvengwa nevasikana vekuZimbabwe zvikanzi unogotwa manager sei iwewe, he hazvitomboita. Zvakamboitika kupi zvokuti munhu akadai soita manager. Saka ipapo takagara ndakangomendina kuti handife ndakawadza makore angu, because ndakawadza makore angu chiti ndobva ndatodzingwa. Saka ndakatova advantage yemiri wangu atoti pamwe ndiri munhu mukuru. Murungu ndibva enda kuKenya zvikanzi iwe wakutambira 2000 rands. Guys, we are talking about 20 years ago. 2000 rands, it was a lot of money. Saka ndigovengwa ndigodedzwa mumapurisa musari imomo, handichitaura zvangu masita evanhu because handida kuvhura ngirini, handida kutaura nyaya yevanhu ivavo. Ndibva ndatumidzwa mumapurisa zvikanzi uyai muone munhu asina mapepa ari kusenza pano wati. Mapurisa ndibva atosvika zvikanzi apo muri kumuitire utsinye, hatimbomusunga, siyai mwana aite sei ashande. Saka pamapurisa anga ayazondisunga akabva abvunza makore angu mumwe wacho 1. Ndamudza makore angu zvikanzi uri mwana mudiki zvokuti murungu wako anoziva here kuti iwewe une makore akadai? Ndikati no. Ndikati please don't tell him. Zvikanzi all right. Mupurisa iye kana nhasi anouya pamba pangu kuzoona vana. Akabva anditora sehanzvadzi yake, achindigira machokoreti, achindigira mapizza. Ndakatobhuti pamwe anotondida but kana haana musi wakambonzwa kuti ndinokuda. Akatozorora mukadzi wake, akatogara nemukadzi wake, akaenda mukadzi wake kusvika kandadza kati kamwana aka ndakakaziva bvura kati kadiki kusvika kakurira maoko angu. Saka ndaingoti munhu anenge angondinetsa, munhu anditi asi ndibva ndamufuna bhuti uyai, uyu wants to beat me, uyu did this to me, because ndaisangana nemidzi yakawanda yakasiyana-siyana pabasa paya. Saka ndo chapter yangu 1, because nyaya yacho yakarebesa. Saka zvadaro rega ndibhoti continue ndozokontinga nechapter 2. Ndobva sisi vangu vaya ndasenza ndobva ndazoenda kumusha. Sisi vangu bva kuti uende kumusha unotora passport, Molini mugare Shambukire. Kana watora passport ubva wateura kuLondon. Plus imimi madiaries da kuti muzvibvunze kuti ini ndiri wechinumber 4. Sei akatora inini number 4 asina kutora first born newanotedzera naye third born, akatora inini wechi4. Then zvadaro ndobva anditi ndida kuti uite sei, ndinoda kuti uye kuLondon kwandari. Saka enda kumusha unotora passport. Ndobva ndaenda kumusha zvikanzi asi kana waenda kumusha unoona mukomana anonzi Ningi, handichataura nezita. Mukomana uyu anofanira kupa mafotos haanawo. Little did I know ndiri mwana mudiki ndibva ndaona mukomana uye. Mukomana anga akafanira kudzwa kudhara. Kunzi musikana iye ari kuya enda kuti udanane naye ndiye achiita musikana wako iyeye. Ini handachandi kuziva. Ndasvika paya kori right here ndotsvaga munhu anonzi Ningi because ndakapiwa zita. Ndobva zvanzi nemukomana uyu ndini. Ndakati handatomuona sisi vangu kuti undipo mafotos ako pane ndida kuenda nawo kuLondon. Zvikanzi ari kutauni nekuti vaitozivana. Ndobva ndafonera sisi zvikanzi ayo unofanira kutoenda naye kutauni kokunotora mafotos yayo. Ndobva ndatoenda kutauni kuenda ndanoiswa anonzi Kashandemba, kanenge kabhawa so kechirungurungu. Ndasvika ndobva ndatogara muimene ndobva ndati ko mafotos ari kupi zvikanzi tichatombotora nyaya yemafoto, nyaya iripo ndoti ndinokuda. Ndakanyara ende ndandibva ndapiti zvikanzi wakasati unoziva kuti unotondidaka muno maubude. Ndobva ndangoti alright ndokudawo zvikanzi ndikise. Ndakati akuchecha hazvibvunzo zvokukisa munhu zvikanzi ndati ndikise. Ndobva ndakisa mukomana uye handitaure zita rake but itori celebrity futi rinotozikanwa muZimbabwe rinoimba. Ndobva ndakisa munhu uye apo ndiri mwana mudikika. Ndobva ndatorwa ndobva ndapinda mubhazi ndobva tadzokera kumba. Tadzokera kumba mukomana yapota achindoona maziva ese kuzosvika mukomana akazosvika pakundimitisa. Mukomana andimitisa ndibva azondiramba akati hey anoti my type hey zvakazinge zvakazoti mukomana wake asi anga arongwa futi naye naMolini mugare uyu Shambukire ndiye akaronga zvese zveboyfriend izvi achinditi hey muna right akufanira kutombomuramba hanzi ndi brother wekuchechi vanochata unochatwa newe zvakazinge zvakazoti pandakazinge ndabata pamiri ndakutambudzika anowe ndiye mwana wandakabva ndaita first born nhasi iye munhu iyeye handisi kutaura zita rake since akandipa mwana yekusvika nhasi achengete mwana wake haana chaanotibatsira nacho. Saka ndakaona kuti it was a plan between my sister and this man. Saka zvadaro ndopa ndakabva ndagara zvangu zvinhu zvakaoma. Masisteni angu auya ndire nhumbu, mamwe masista achataura zvedu nemazita wobva watoya pandogara uye wakatenga chingwa chavo pamwe nesefi yekuti vawache bhosi vanga vari mahouse girl woka ini ndandireka rumwe wakangoka semunhu akanga achisinza musari unotorara kana vakuenda wobva watora sefi yasara kusanganisa kana kuti neupfu hwavanenge vatenga kuti wobva pama next door. Indobva ndasiwa ndakadaro ndichirwara kudaro ndakazvitakura. Handiti I remember musi ndakatobuda ndichiti ndotsvaga ngudomasi ndimbobika sadza ndanzwa nenzara ndakazvitakura. Ndobva ndasangana nemumwe murungu wasikatombozira ndibva ndipa 500 rands zvikanzi ndinotenga zvaunoda. Saka inini I've seen the hand of God in my life. Sisi vangu avaka havana kutanga kundivenga nhasi pauri kuti hanzi takanzwa kunzi anoroya kuti kudii. Pese apa pavaindiita zvavanondiita zvokuti uya kuno ubva wasvika usingondisiya mwana ine foreign land. Ndakange ndavatadzirei
ko kuzonditsvagira murume anondimitisa anewe ndiye ane mwana wandiri first born nhasi ene ndotoda mwana wangu ndakange ndavatadzirei. Saka nyaya yacho yakabvira kure ndati handisida kutanga kuverengira pakati pebhuku da kutanga painotangi kwayakatangira. Saka ndagara paya ndazosununguka mwana murume akatondiramba ndasiwa paya ndipo wakatanga kuti ase paipa inanzi da kuya kuLondon ndaitonyeberwa hapana kuLondon kwada kunzi ndiuye waida kuti ndikonosangana nemufesi ndipiwe pamiri. Saka zvadaro tagara inini ndopa ndakabva ndauyisa mamwe masisters angu nemabrothers ese ndobva vauya ndichitumidza mari ma1.2 achemabhodha vese ndobva vauya kuno. Ndoda kuti muzvibvunze madiaries kuti iye ane more than 20 years ari kuLondon akadi kutora mumwe munhu wani handimuzwisisa. Aifungiza mumwe tese tichatambudzika plus munhu anoda kukontrola vanhu. Handida kuziva kuti pagrupu kana kwakaitika nhamo gurupu refamily vanhu vachichema munhu kuti munhu afa tokontribhuta mari sei anobvasa nyaya yangu Eva Muroi Eva akaipa iye aifungidza kuti pamwe ndicharamba ndiri bhega kana ndichitambudzika ndichimupfugamira. Saka iye haana kuziva kuti ka aitondipinza mumakomborero handiti. And I was actually suspecting kuti paakandibvisa kuZimbabwe aida kundichekeresa because ndine mamwe makozi evanhu vakazenge vakundifonera ndakatorota kupedza ndakarota ndabva ndatoenda mazuva kuna mufundisi wainzi Maposi vekuzayoja kana vatoripo nyaya yavanotoiziva. Ndakati father ndokumbirona mama ndinamatiro ndikurota ndatorwa ndabiwa. Vanhu vaiva ndifona zo namba dzangu vangadzaona kupi but I'm suspecting kuti my sister Molini Mugari Chiambukire akanga ane something to do with it. Guys, just imagine kuti munhu ane underage ini ndaenda ndi munhu mukuru paponda kuna kuramba kuti atidi kuya South Africa but akatoti pazvanga ndinoda kuya ndikati ndoda kuuya ndi mwana mudiki. Vakati kutora first born angati kure first born anga akati kure zvake but still anga achiri mudiki kana second born oyo anotedzana navo ivo wacho vakadi kumutora vakatora ini kanhanaka vachiti pamwe zvinogona kusvika ndichiomerwa nezvinhu because kwandikuona kuri kuenda nyaya yacho idrama. Saka ndakagara pasi ndakazvifunga zvese ndobva ndatoona kuti asi that's why my sister vakandiendesa through this. Handiti pamwe ndaimboita ndichizviramba chiti aiwa kana kuti aida kuti ndichekereswe aida kuti ndirepuwe here nababa kose akazosvika ndakagara mustreet handiti yapanonzi paHNG painzi HNG makore yayo vanhu vakauya muSouth Africa 20 years ago. You know what I'm talking about in Long Street HNG ndopa ndakasvika ndichitsvetwa netraki ipapo ndiri underage makore handichataura nekuti kuchaenda nyaya kuchapedza ndataura nemakore angu andanawo nhasi. Saka ndodaka riri pakati pangu naSis vangu vekuti ndinoroya yavo vachiti ndakazoenda kumapost kunyanga kwacho kwavaitaura ikoko tiri vana vadiki tisati totomboenda kuHarare. Handichataura kuti aitiendesa ndiani nekuti vakanzwa nyaya dzangu muri kudzinzwa naivo vacho taenda navo. Handitoti kamwana katikitiki tichoteera kumashure tichitoitwa zvataitwa nambuya yavo vainoti zvatinotitawo handiti. Asi nhasi ndipanoti hanzi ndavengesa family yese nekuda kwekuti inini ndakaipa ndotuka vanhu handiti. Ndida kuzodzoka nepati 2 ndichitaura kuti tete vandinzi ndakatuka nabamuni ndakatuka ndakataura navo kuti kudii zvakafamba sei zvakandisvikira sei kwavari kuti ndizosvika pakunzi ndatukana navo handi muri kuona. Saka ivo system avaka baba vedu vachizvarwa vanonzi muzvondiwa second name handichataura. Saka vachinzi zondiwa munhu akatongokura akavengwa nefamily yacho kudhara vakakura vasingatodiwe because pakaita barika. Amai vababa vangu ndo vanga vari first born baba vangu amai vavo ndo vanga ari mukadzi wekutanga ndovakazoita mukadzi wechipiri handiti. Saka mose zvepabarika zvokuti vanhu munotokura musingawirirani. Saka inini tete vakazondifonera hanzvadzi yababa yanenzi ndakatuka vachinditi iwewe baba vako vakadya mari dzedu dzekuroorwa kwedu mombe dzedu dzekuroorwa kwedu vakadya mombe dzanamai vedu mombe dzamai vangu dzemombe womai baba vako vachafa vari rombe yeiona baba vako vachindituka tete vaya ende gore racho ravakaroorwa ndasati tombozvarwa because first born yatete vangu ivavo itori kuru kwandiri. Saka zvakandiremera semwana ndikati ko inini munondidzo nyaya dzezozo ndaita sei tete ende truly speaking handabva ndambowatuka tete vaya ndakangoramba ndakanyarara. Bamunini vandandonzi ndakatuka chokwadi bamunini muningi nababa vangu ndakatuka sei ndakamutuka muningi navo baba vangu handichitaura zita akasendera audio kuna amai vangu. Amai vangu ndibva vasenda audio kufoni zvikanziwa uri kunzi wanetsa unoenda kunyanga uri hura tichakurova kana uchingauya kuno kuZimbabwe zvakasinga ndakati muri kuzvinzwa ndabva ndati kuna mai ko vazvinzwa nani nyaya yatoreva iri kumbobva kupi. Vakataura zvinhu zvakona vachinditukirira handiti zvichinzi zvobva futi kuna Molini Chiambukire uyu Molini Mugari uyu ndobva ndati mama ndobva ndati alright father ndobva ndati mama ndoda kuchata ndokumbura nhamba dzabamunini ndida kutaura navo kuti vauye kumuchato ndobva ndapiwa ndopa ndakabva ndavafona ndichivatuka ndikati inini makaberekwa gore rakati ndakaberekwa gore rakati mazuva enda achiri mwana mudiki zvinda mukadzi mukuru ndakura
patichasangana pacho pamuda kundirowa pacho tichapedzerana ndatokurova iwo futi. Aiwa ndakatuka handidi kunyeba asi ndo vanga vatonditanga. Saka sisi vangu ava vakanzwa kunzi pane nyaya iripo Molini Mugare chiyambukira ari kuLondon uyo. Akanzwa kunzi pane nyaya yatika ateerere nyaya yangu hadi kana kutomuzwa nyaya yangu. Anongotongera munhu anenge achitaura nyaya iri wrong. Saka ndopanakabva ndona kuti kundiwisa kwaita kuSouth Africa ndi mwana mudiki kwaida kuti nditochekereswa.